morning, how are you? Yeah, I'm fine, thank you. How are you? I'm good. What brings you here to Wales College? Sorry, What brings you here to Wales College today? I want to go to school. Oh, you want to come to school? Yeah. Mhm. So here at Wales College, we offer Cambridge and Zimsec O level to A level, which is Form 1 to Upper 6, Zimsec as well. Okay. I want to go to Form 1. Okay. May I please have your initials? Your initials. Your initials, please. No, ma'am. Your initials. My initials. 073 24. Ma'am, what's your name? Senzen. Senzeni. Senzen Shu. Senzeni Shona. Yeah. Okay. So, but we're in English speaking environment. Imagine, not just you're gonna say magic and actually an English speaking environment. Okay, ma'am. That's it, Zira Sana. That's it, Zata. Hey, I'm not it. I was trying to say like Shakashuna Kanaka. That's the Parano Pesano Chigona. We told you gonna shoot now. To Tarangaru. Total now, child. Now go to America, child. Did I have Form 1? Form 1 Tino offer Zimsec Cambridge. No, sir, that's one. No sense. Alright. Difference is really what is school fees, yes, Zimsec Cambridge and you go see another child. But I don't know what I should have been. Oh. Kuchi kunokwanzi ndasiya vikombizveni yandidzikisira apo ndikungotaka nzvimbo zvikoro zvemuna Kuno kuruwa. Saka tinoona ma students from Timire, from Abazua, from Goromonzi, and from Zimri. Che. vanouya Vanouya because tino muruwa. Alright. So kumainfomu kana ndo yandipfeka here pane Aiwa. Tinopa ma-uniforms. Totengesa ma-uniforms panapa. Unongoda kungotenga kana wakuda. alright. Wandengeswa panapa. Kana ndingadiwa ndodzidzira kupi. Unenge kudzidzira kumashuro. Vanakafanira ndoda kudzidzira. Ende ndokuratidza kuti. Ndikasira zvogona chiri munhu yangodzidzira. Aiwa ndizvo zvokuyatii. Koma initials dzangu ndomaisipa. Chinogoma sei ipapo? Maticha yenyu panapa. Nayo vanhu vakatinda kuchikoro zvopinda chikoro vanhu vokuita matemporary. Aiwa maticha edu they are very qualified. Vamwe vacho vatori maexamina. Alright. Handozvarwa nega. Topasa. Tine class range iri board zvisingaite effect. Manje sekuru vako kana vakuya vachizoziva nemadirection ekupinda. Havazivi. Mangondiudza asi tivakadzikira kuwaka Mutare road. namutare road. Wombaita right pamabhazi va 10 Indus road. Womba fura ringuchi Njanji. Vakaramba vari straight. Womba tena chi left pane sign yeBlues. This one. Ndozvoga. Alright. Waita basi. Unzora pesi.